nyika yese iri away pamusoro peannouncement yakaitwa negovernment patoona kuti aiwa the cabinet yakaannounce policy muzara nedzuro itaura uchiti aiwa mablack zimbabweans vakareceiva mafarmland for free vaakukwanisa kumatengesa kune mamwe mazimbabweans who did not. Pana patoona kuti Hope Ching'ono anouya achiva ataka svamungoziva kuti Hope Ching'ono ane maallegations avanhu vanomboti mukomana uyu kuataka kwanoita the government nekuzokuataka kwanoona achiitwa kuna advocate inozochaniswa they don't know his position. Vanhu varanhasi anouya achiataka the regime achiti zvavari kuita zviri upset. Sana pinda masvika muda nyogwa pana kuti wasubscribe walike waturn the bell kuti pinda pani pakanyora chiti this is not only economically foolish but criminal too. One person receives something for free, sells it for a profit, and the one who did not get the land is expected to fund the original land grab. Crazy stuff. Although Zimbabwe's tyrant and the dictator Mnangagwa is well known for internationally as a thoroughly corrupt man, and it is clear that he and his goons want to profit from this, it will not work. First, only a fool or a gang member who is of the looting club would buy contested land. Any farmland obtained after 2000 during the ZANU-PF land invasions is still contested to this day. Title can only change hands when the former white farmers sign a deed of cession. Ndo mashuka tukona takavana pana Hope Ching'ono achienda against aiwa mashuka tagwa ne the cabinet achiti aiwa black owners emafarmlands vakawana these farmlands for free vangokwanisa kumatengesa. Akuti achienda against achiti aiwa vakomana vakawana mafarmlands mazombesa iwavo kana vakamawanawo for free ngavakwanisa kungoallocatawo vapo kumazimbabweans for free nekuti tese tivagara munyika yezimbabwe. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake achiva achiataka zvakanyanyisa the regime. Don't subscribe, or like, or turn on the bell.